Hello, good people. Murisei kwese kwamuri. Zita rangu ndinonzi Uncle Saint, the only Zim uncle. Chanzvadzi chamai venyu, chigotwe mumba mana mai venyu. Ndoda kutendai, anditi chekutanga ndoda kutendai. Ndinoona kakawanda kwamunoti kukanzi koda kuitirwa vanhu zvino, ndinoona muchitega page redu zvakanyanyisa kuti itiraiwo Uncle Saint zvino, itiraiwo Uncle Saint zvino. Mwari wekudenga wakuitire zvakanaka. Thank you very much. Zvakare ndichida kuti God's time is the best. Ndinotenda zvakanyanya munguva yaJehovha, uye kana ichinge yasvika nguva yaJehovha yokuti tiitwe zvakanaka kana kuti tiwane award chairo hapana anoidzivisa. Zvinotongoendeka, zvotongoitika so smooth zvokutoti kana neso tinenge tichifanira kutoshamisika kuti zviri kutoitika. Handiti asi ndoda kutendai nekutotirangarirawo ikoko. Tinoona kwakawanda kuno kwanzi kodaitirwa zvino, ndoona muchitega Uncle Saint TV, Uncle Saint TV. The thought yekutodaro, we don't take it for granted, and tinonamatira munhu wese anotirangarira nenzira iyoyo kuti Mwari wekudenga vakuitire zvakanaka. Zvinongoratidza chete kuti mabasa atiri kuitawo isu pamwe chete nemi muri kumanotisawo. Mamanotisa muri kuda kutiwo ange ari anowana reward, asi tinotenda kuti nguva yaMwari kana ichinge yasvika yekuti tiwane reward isu pamwe chete nemi, nekuti hatibate tega. Isu pamwe chete nemi, imiwo kwamuri koko muchipiwa reward, nesuwo kwatiri nguva yereward kana yasvika, aiwa zvinongozviita zvega. Handiti ndinogara ndichiudza vanhu kuti ukadyara chibage, reward yako inowanikwa in 3 months time. Ukadyarawo dzimwewo mbesa, reward yako inowanikwawo mu2 years. Ukadyarawo miti muavocado, pamwe pachona unofanira kumira 10 years. Handiti pamwe pachona meavocado inotoda makore akati 1 day. Zvimwezvo ukadyara mauyu kana achidyarika, handiti anoda madecades kuti mauyu ange ari anozodyiwa. So mpesa imwe neimwe, ndakutodzidzisa mbeu imwe neimwe muupenyu ine season yayo yekukohwewa. Zvangofanira kana nehuku. Ukadawo huku yechibhoyi unogona kutomira gore rese kuti uzodya mazai. Ukadawo mabroiler, ayo pa6 weeks unenge wakutodya unenge wakutodya huku yako. Ukadawo kana dziri mbudzi zvinongodarowo zvakare, zvichingodaro ikachizvarwawo pa3 months. Kana iri nzou inotodawo 2 years, 24 months. Vanotaura vanodaro, handizive 18 months here kana 24 months kuti mimba yenzou inge iri inoponwa. Munhuwo i9 months. Handiti zvichidaro. So ndati ndiuye ndizotaura nyaya yevanhu vaviri, imwe chete but vanhu vaviri. Ndoda kukuzivisai kuti mukoma Sevius Nyaguwa, vamakaunganzira mari mazuva akapera, mwedzi yakapera, yekuti vaende kunorapwa kuZambia, vaitwe hip replacement, vakaita tsaona. Aiwa, ndoda kuti zuva riya razosvika rataingoti ko harisviki, hazviite. Mukoma Nyaguwa kutaura kuno, ndafonderwa nababa wavo vari munzira kuenda kuLusaka kuti vanoitwa hip replacement surgery imene surgery surgeon. Handiti imimi ndimunozwa matems achona, ndinesingaziye vachanoitwa surgery hip replacement. Ndoda kutendai nekuti makabatirana nesu, isusu taimhanyawo mukatiti mhanyai. Vamwe vaitiisira fiyo mhanya kunombopusha, taimhanya toenda patakatotanga nekutevera kuZambia, tikatevera paChirondo, tikati kuZambia tidaro. Ndiye munhu 1 akatikrosesa bhodha. Aiwa, toda kungotenda kuti hamuna kubuditsira mari dzenyu pasina. Basa ramakabuditsira mari dzenyu rakuchizadziswa, vaenda kunoitwa hip replacement. Ndichazokumbirawo mari kwamuri, vanokwanisa kuzotipawo mari dzekutoti kana zvichikwanisa tinge tinozoti pavanodzoka tinovaona, togona kuremerwa. Kana tinadzo mari
Kazhinji munotoona tinongoerekana tazviendera tatonoona munhu, but tinogona kuremerwa nekuda kwekuti zvino tina mukoma Lavhu vari muchipatara. So zvinogona kuzotorera nguva kuti muone testimony yekuti basa ramakabata riya zveshuwa vaitwa hip replacement, zveshuwa vari kumira kana vakufamba vega, zvichidaro. Asi tinotenda kuti basa rinenge razadziswa. Ndoziva kuti vazhinji vanozoti toda kumuona, toda kuona kuti mari dzatikabvisa dzedza zveshuwa akaitwa chaizvo zvidaro. Tinogona kuremerwa kuti tinge tinoenda, asi shungu dzinei dzichitoti tinge tinoenda, tinogona kana kuzotononoka kunge tinoenda. Asi tinoziva kuti kune vanomira nesu, vamwe vanongoerekana vati aiwa toda kumboisirai full tank, toda kumbokubatsirai nekuti munge muri munofamba. Tinotenda kubatsirwa ikoko. Mwari wekudenga wakuitire zvakanaka. Zvakare mukoma Love Monda anowaona nhasi masikati, matesti ese kana ndichiti zvese zvaida kuti zvinge zvinoitirwa mukoma Lavhu, kutaura chokwadi zvakaitwa. Mari dzamakatumira dziya dzakakwanisa kuti tinge tinokavha zvese zvaidiwa. Mwari wekudenga vakuitire zvakanaka, uye mari dzimwe dzikatosara zvakare dzatiri kutasira kuti dzinogona kuti pusha kana pakanzi pane zvirikuda kuitwa nachiremba. So kutaura kunoku chamirirwa kunzi chinge chiri chinoitwa, tamirira kuti tinzwa nachiremba. Ndo nhasi vanga vakagara vakaungana vachimepa way forward yekuti zvavaona pamatesti nezvese, maskani, maMRI, machiko, zvese zvakanga zvichirequestana nachiremba nchikudzai, vakuda kuchidhisaidha kuti vakuchiita zvipi, vakuchifanira kuita zvipi zvichibva ipapo. Saka mangwana, I'm sure by tomorrow, Harare Chitungwiza Central Hospital vanenge vanachiremba vepo vanenge vakuziva way forward yachakudzai kuti mukoma Lavhu Bakuche vachange vakuzorapwa zvichifamba sei, zvichiita sei. Tichingokumbirawo kuti ngatinamatei hama dzangu, nhasi ndavaona mukoma Lavhu ari kurwadziwa zvakanyanyisa. Vari kurwadziwa kutodarika zvamakamboona vachiita pakutanga paipai. Pain yachona iri kuratidza kuti iri kuramba ichikura, nekuti urwere uhu hwane nguva, remembai, uye uri kurambawo zvakare, hapana chinoumisa, uri kuramba uchiendera mberi zvidaro. Asi tinotenda Mwari nekuti patatarisana napo pave pekuti mukoma Lavhu vakufanira kuti vange vari vanorapwa. Ndoda kutenda vanotumira mari, vakatumira mari, nekuti ndimaita kuti process dzachona dzinge dziri dzinoita nyore. Sekuzuva kwenyu takambokuzivisai kuti mukoma Lavhu vakanga vane chikwereti chakati chakanga chiri paChitungwiza Central Hospital, chamakati mabuditsa mari dzenyu, takamhanya tikanochikavha. Iye zvino vava kutoitawo mabhills avo tichibhadhara zvichidaro, basa richifamba zvakanaka. So iye zvino tangomirira chete kuti tinzwe kuti what's the way forward, but from experience yandinoziva, ndofunga yekurapwa husi urwere hwakadaro hwekutanga, ipapa patasvika panogona kuda mari yakati wandei zvakare. Ndiri kuzvitaurirei, kune vamwe vanozoti ko mari dzatakabvisa, mari ichokwadi, mari dzichiripo dzimwe, uyezve dzimwe dzakatoshanda kubhadhira zvikwereti, kubhadhira mabhills ezvichipatara. Ndofunga munozviziva zvinenge zvichiitika muzvipatara kune vakamborwara kana kurwarirwa. Asi ndakudzoka ndichikumbira kuti let's keep on sending our contributions kumadetails atiri kuramba chikupai. Zvakanakirei, zvinoita kuti zvoni pakanzi pari kudiwa anything, hatisi kuzomira kana kumhanya futi tichiti pari kudiwa mari yakati. Mari inenge iripo yekuti mukoma Lavhu vange vari vanorapwa. Ipapo pakanzi pari kudiwa kuitwa zvakati, toti aiwa vaitei, mari yachona iyi. Pakanzi pari kudiwa kuitwa zvakati, toti aiwa pfuurai mberi, nekuti mari yachona iyi iripo. Izvi zvinogonekwa nani, zvinoitika kuti zvinge zvinoitika, zvinoitwa nani, zvinoitwa nemi. Isu seSaint TV, Uncle Saint, handina mari, ndochokwadi. Ndati ndigare ndataura, inini handina mari,
asi mari ndinotoiwana kuburikidza nemi makatontarisa. Imimi murimi hama dzangu, hama dzandaona muchibatsira hama dzakawanda pana paSaint TV, thousands and thousands of US dollars dzamaspenda kune vanouya nematambudziko. Vamwe makatovakira dzimba, vamwe makatoendesera vana kuzvikoro, vamwe mukaita zvino nezvino. So ini ndakangofana nehove iri mumvura. Mvura yachona ndiani? Ndimi. Handigone kuti ndinge ndiri ndinopesana nemi nekuti seSaint TV saangoSaint ndinoparara. So ndakutokumbirira mukoma Love kuti let's send our contributions kuma details aripo ari mudescription, mamwe aripo pana pascreen, kuitire kuti zvoni mukoma Love vange vari vanodi vanopfuurira mberi nekubatsirwa. Kune vese vakasenda macontributions avo, Mwari wekudenga, Mwari wenyasha zhinji vakuitire zvakanaka pakubata kwenyu, pamunotapudza ipapo, pamakatapudza nepamuchatapudza. Deno Mwari wekudenga vaona homwe iyoyo isange iri inoshoterwa nemari, homwe yakakamurwa, mari inge iri inokutsvagai imimi nenyasha dzaMwari. Zita rangu ndinonzi AngoSaint Chigotwe, mbamana mai venyu, chanzvadzi chamai venyu, vana baba venyu mese, vakwasha vangu tichifara zvedu. For now ndichiti it's much love and God bless you all.